ungakwanise kuzorawo zvinhu zvako pamusoro zvandakari kwavari iwe nemurume wavo. Murume wavo akashandisa foni yama yandikonza ini yeti bandikupa kuti ndidane munani. Ndoto mtawe chukwali kuti basa lifana. Tuzi nyama hizo nyaza na murume. Wewe ukomba chenyewe. Kweti. Kitu. Next door. Unaenda nani? Yeah. Ndosaka ndawa kuti nditaure chokwadi pamberi penyu. Asete tuombera mwana. Unombera nyama kaulisa Chakatika ndechekuti inini foni yangu yakanga ine murume wangu. Saka ava baba vakasenda message pafoni yangu ine palaini yangu. Ndizoti vakakonza nose asi ndikuzoti vaikonza nemamessage. Mwasvika pakudana neshi ndikapinda nemurume wangu nemamessage. Saka ndofunga vakabvumana pamamessage vakadanana zvekudana nazvo. Murume wangu anga ari bati. Basi vakuratidza kuti ndozvakaita sei zvakaita baba. Ndakati asina ndirachamboita sei ndikambotaura kuti ndinomo zvangu. Andinokonga rwakarurwichiwa. Ndobva saka toda sei tinoda kuti tubate murume uyu. Kuita kuti tuite sei tiende kudare timupidze mangwana sedese asakonze mukadzi womunhu. Ndobva taita sekudare shuwa baba ndobva wauya ndobva vaita sei ndobva wabatwa nemurume wangu inini bauti. Saka ndinga takaenda kudare pachief masembura. Ndobva yanotora masembura ndiro kwabuku. Magaini ngomasimbura kamani. Andiziwe murume wangu. Tasvika pachief masembura shuwa inini pane kunyemba kwangu ndakakwanisa kukura kuti ndingaitaura nababa vane mameseji asi ndisiri ndivaitaura vamubereka rega. Saka ndosaka ndauya nhasi kukure chokwadi kuti inini zveshuwa mameseji vanhu vaisendana vakadanana asina handisiri baba vari vamubereka rega. Saka ndauya vanhu vakadanana vese. Inini munova munhu angasiyadana nemurume ndobva mati ndakuchikushandisa. Munyatsondibata zvakanaka. Ndakuchikushandisa kukuisa munyaya yausingazivi. Imi ndobva mati amen. Muri munhu akaita sei? Akapa uyu nhamba ndiani? Nhamba sipanisidoda ndagara tinazo. Kuti taitombokonana kuti murume warumongo wauya kana foni yawo isikagoni wauya vanochunguro kana ndikutara kana kuti. Ndikubvunza mai. Murume yacho kude. Pare zvinhu zvinotonisa. Asiye kuti ataura. Kuti mashoko anotaura. Saka ane mhosva ndiani? Ari pfungwa dzakadzanganyika pandiani? Iye murume wacho ari I know. Akakudana majeisi wala anambozani kunyasa Hai? Someone vakashika nezuro akasingazviziva akakudana majeisi. Unamsatundwa. Kumasembura ndofunga takasvika nyaya yechitongwa baba vakanzi vabvise mombe 5. Vanokwanisa kubvisa mombe 5 dziye dzinofunga murume umwe akazotsvaga ma-deputy collectors ndobva anomutorera chigamba. Akatanga kutora panepo vakambotanga kutaurirana ndobva abvisa mombe 2. Saka vakanga vatongwa kudare kwasabho ndobva wanzi vabvise mombe nembuzi. Saka baba wako akabvisa mombe rembuzi 2. Murume wavo ndobva atika mombe kadiki. Ndobva anokwira kwachief masembura. Vanokwira kwachief masembura. Ndofunga baba vakazoenda kwachief vachiti ngavaite sei babangu vaitite tichitaurirana sezvo nyaya kuita sei ndokuyibvuma. Ndobva vanotaurirana kwavanotaura nasiko ndovanozoti vakataurana sei. Ndobva vanobhadharana mombe nemari inokwana mombe. Saka vagara ndofunga murume womuna akazongoramba chimwenderera nyaya mberi achingoti aiwa takabatana zvebackdoor hazvisi zvemukati
chitemo saka ndakwenda kwa chief masengura kwenda kwa chief masengura baza kusemombe 5 Saka munhu mamusika kai mombe 2 nemombe 5 chigaya mombe extension 2 Muchigayo, unosangana kubvunzana pane vanhu vaviri vanenyedza vari pamunhu makanyepa murume akutaura kuti inini ndini umo vakapiwa mutono nokuda kuti pane mufuti uye apiwe munhu abvise mufuti akuya ndoyo iwe wakwirire chiiwe pamusoro wedare indakwirira kuti vandidzosere zvinhu zvangu mombe 2 nechigayo vatora mombe 2 nechigayo kuiwewe pawakakonzwa uchibvuma pafoni kusvika mabvumirana zvoreva kuti iwe waitodaka mukadzi ya isingade kupedzera dare nguva nyaya iripo inini pakukonzwa kwandakaita nemurume uyu inini ndakazokundikawo ndakaitawo muedzi wokubvuma wakabvuma ko iwewe wabvuma kuti shuwa ndokuda wakazowana here nguva yokuti ufambidzane naamaya aiwa hauna here pandakatodedzwa kubhani kwacho vanhu varimo mbani vakatogarire hauna here rimwe zuva remazuva raukambotaudzana navo kungotaura chete zvinoenderana nenyaya dzenyu handina saka iwewo wakafungidzira kuti kuchenjera kungoshedzwa kunzi uya kubhani wobva watondosangana kubhani bhozi mawashandisirwa uyo achinzi akushedze mukadzi kako wabva wataiwa sekudanana kwataita mukadzi andishedza kodanga wakawana nini usina kuhandirwa amaita ine zvamaigona kuita iva iwewe masvika mubhani chii chakaitika hapana chakaitika aiwa masvika mubhani makangoti muchipinda mubhani mabhani mabata mabata ndizvozvo zvakaitika kana zvinowanikwa amai muri pato kutsotsi kushandiswa nemurume wenyu kungadza zvinhu hama dzenyimi zvokuti chizokuma kwenyu kana imi makashandiswa kudai because ndimashama maende kwavasembura maakuonekwa sehure vari kuti chiva nokuma kwenyu hamuna kuzodya zvamaida kudya zvemurume uyo hamuna kuzozvidya akatora bhadya wega saka imi mazoona kuti mazvipira zvenyuti nekuti maona kuti zvanaitwa kuti tidye zvezve muri patomatsotsi isu muno judgment yakaitwa nomumwe mambo tune respect munozviziva tune respect kasi takuona kuti pakati apa pane chitsotsi chakaitika chigaya chokumaudzoka kasi hatika kuisiya kahenyu tinoda murume wenyuti awewo taura inini ndaida kuti nditaure navanhuvira pane nyaya yekuti chokutanga ndovatamai vanhuzvoti murume pasiri kumba izvinezvi anonga dakaitseasi 5 days esa panari kumazvai and nyaya ndaona pakuongorora ndaita muchitaura ndiri panapa ndiri kuti tiri makanga munaro muchimba kudhara asi zvakaitika ndozvokuti murume nyakatadza kubatai ndobvaita sekunge akusenzesa kuda kubata kuda imi muri mutiri kudhara kose zvinozvipa musisiri kunetsa nomurume mazowirirana pabitu uyo dakwirira murume wenyu kuti katanzore izvo zvangu but awa nokumukadzi murume asi kutozviziva kuroti munokadhiri kukwirira nomuri 2 kakuita kuti zvinezvi mutireti mufikisa adzodze zvinhu nyatsokutoenda pachena kuti nenyaya kare pamusoro dare ndakakwirira murume wavo naamai ukakwirira vese ndakakwirira vese vaviri vakasamonwa vese uchivapa mhosva ndichivapa mhosva vape mhosva dzaiti kuti vakunyatsoura nhasi kupa ava mhosva taura kuti amai ndikupai mhosva yakati amai ndikupai mhosva yekushandiswa kwamakaitwa nemurume wenyu kuti imimi mairatidza kuti madanana neni ndisina kudanana neni ngatiisiye kadakutei pane zvandikuona zvinozokanganisa nyaya yedu pamberi ngatiisiye kahenga saizvai
amai mukauya kudai without fail handiti tinoda kuti tigadzise kuti kana pauda chikono ngematarenda achishandiswa kuunganidza upfumi nemamwe nevamwe vanhu mambo masimbiro hawazendiro mambo masimbiro akashanda noumbo hwaakapuhwa unga uri pafoni nemi futi muchitaura akabva pajudgment yake chiketura chachisiri wrong kunotora murume uyu kasi ndinoine here ndozvakaitikira apa ndozvakaitika iri maidana nemurume sikaisimikita izvo mataura isusu munhu anoona toshanda nezvinhu izvi chakuzvishandisa tokudavisa 21 nemurume uyu akaita nyaya idai itei nyaya ivauye vanhu tosangana pa 21